Right, tese tinoziva kuti kana unge uri celebrity pamwe pacho you have to tolerate nonsense nekusadaira mamwe mashoko anenge achitenderera anenge achitaurwa nevanhu because zvinozokuderedza iwewe pabrand rako. So madam boss, munhu anga achingosvibiswa zita kuburikidza nepamuviri pawakatakura. Ndofunga mukaona picture iro riri apo pascreen. Pane nyaya yandoda kuti nditsanangure pamusoro pepicture iroro, asi uchangosvika panapa ndinokumbirisisawo kuti usubscribe mahara. And nevese vakasubscribe guys, vari part of the family 10,000 masubscribers guys, you know what I mean. And ndichiti tasvika 10,000 masubscribers, kana une business rako it's 50% off discount nekuti tiri papromotion yekufarira nekupemberera 10,000 masubscribers. So singadi kunyanya kupedza nguva, ndipinde munyaya yangu zvizere. Picture iri rakambotenderera before varazotanga futi kutenderera izvezvi zvichinzi uyo mufesi akahaga madam boss ndiye murume wavo, ndiye muridzi wenhumbu. Mufela havana chekuita nenhumbu. Nyaya yakatendera but madam boss to protect her brand havana kuresponda ipapo. Vane post yavakazoisa vachiti thanks bamnini, photo credit to Mofela, kureva kuti Mofela ndo vakatotora that picture and ivo vakazoita repost papage pavo. So tongoti chokwadi chazobuda chekuti avo ndibamnini. Saka rumors rese raitenderera nemabloggers emuZimbabwe ndofunga munongaziva, vamwe vanenge vachitsvaga malikes nekuda following. So kana waona this video riri helpful kwauri, ndokumbirisawo ulike, ukomendewo zvaunofunga mucomment section. Unomira naMadam boss here kana kuti wanga uri kuside kwekuvarwisa. Thank you for watching kusvika panguva ino. Ndinongotenda kana wasubscribe, Mwari akuitire zvakanaka. Thank you.